vakomana vari muregime chokwadi chaizoburitswa pachena kuti aiwa ndo vari kukodzeresa aiwa the rampant looting ndo vari kukodzeresa kudzika kweikonomi. Zvatiri kuona kuti aiwa mutungamiri wenyika in his all efforts and his all capacity vachizama kuti aiwa stabilize the economy, but vakomana vari the regime ndo vari kuratidza kuti aiwa ndo vari kuita against izvozvo, tichiona ikonomi yedu ichidhakwa. Sambera mashuka muda nyongo panapa kuti bo subscribe like out on the bell like tipina mara pamzimu amwe mchinzi Zanu-PF headliners admit looting killing economy. Tipina mwe mchinzi these revelations came via the Operation Restore Legal page, which has been a platform for expressing the party's headline views. In a recent post, the page stated, "Failure to bank their money is the root of financial crisis." This stark recognition highlights how the decision by individuals to withdraw funds from financial institutions undermines the stability of the economy. The post elaborated, by choosing not to deposit their funds in financial institutions, they weaken the system's liquidity, which in turn forces banks into informal and unregulated markets. The ramifications of this behavior are severe, leading to increased inflation and the devaluation of the Zimbabwean dollar. The acknowledgement of looting as a factor in the crisis is particularly noteworthy, as it comes amid ongoing debates about the impact of international sanctions. Thomas Barbuda pana pamzimu aya vachiti aiwa kunoita kuita vakomana ava vari mu the regime vamuri kuziva kuti aiwa nyange nemazita avo munovaziva, zviri kuonekwa kuti ndo zviri kuandamina maefforts emutungamiri wenyika achizama kuti astabilize the economy. Vanoda kuti vakomana ava vari kunzi vanonoluta but mafunds avo vanono withdraw, they don't bank their money. Zviri kuonekwa kuti ava zviri kukonzeresa increased inflation, zvazvakonzeresa devaluation of the Zimbabwean dollar. Toona kuti aiwa our own currency inenge ichiluza value each and every day. Kuti zamafunguro enyu muri kudi pamusoro pekuexpose kuri kuitwa aiwa these activities iri kuitwa navakomana vari mu the ruling party. Pinda comment section medu sana subscribe or like, so turn on the bell icon.